Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Hei, zvakangoma hazvo vedway. Nonzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavigawo chitupa changu. Saka for a very long time I was afraid to tell anyone nyaya iyi yandikuda kukuudzai, because hey, ndaitya kuti kana ndikangogara ndataura nezvayo nyaya iyi, especially kune vanhu vanondiziva, ndaitya kuti zvimwe kuda ndinokwanisa kuzonzi itori abuse yandakaita ndobva ndasunga. So mukomanashi ndakamboshandira vamwe amai apo pandainge ndichiri kuZim. Saka amai ava vaiva neutsinye mukoma. Pamba ipapo ndaishandiswa kuita kunge dhongi. Ndainge ndisina kana nguva dzekuti ndinotanga basa nguvai uye zvekare ndinochaisa nguvai. Amai ava dzimwe nguva vaikwanisa kutongondimutsa vobva vanditi ndinge ndichitanga kuita basa, ndichizonotarira nguva ndaikwanisa kutoona kutoti dzinenge dzichiri kana kuma 4 am. Saka munongoziva kuti kana ukamuka like kuma 4 am unobva wazotanga kunzwa hope paya pekuti zuva rinenge rava kubuda. Saka ndaizoti paya kana ndikatanga kutsumwaira vobva vatanga kundituka, ende vaindituka ivo neshamwari dzavo. But vaiti kana shamwari dzavo dzauya paya paya vaisadziudza chokwadi kuti vanenge vandimutsa sometimes kuma 4 kana kuti kuma 3 am ndobva ndatotanga kutoshanda. Saka shamwari dzavo dzaibva dzatanga kutonditukawo dzichitoti uyu ane usimbe, uyu mari yake musamupa, mupei half pay. Mukomanashi ndainge ndakauyawo kuHarare ndichiti at least ndainge ndichazobatsirawo amai vangu, because ndainge ndakamitiswawo nemurume wemunhu. So ndakabva ndaona kuti ndinge ndichingoramba ndakangogara pamba ndinenge ndava kutowedzera mutoro pamusoro pemutoro uyo wandainge ndapa amai vangu. So ndakabva ndazoya muHarare ndokubva ndatanga kuvashandira. But vanhu vazhinji vaiti kana vakandiona ndichibudapo pamba paamai vaya vaibva vanditi, ko iwe ndiwe aniko? Ndobva ndavaudza kuti ndainge ndiri musikana webasa. Vazhinji vacho vaibva vati, shuwa, unoreva kuti washinga kuvashandira amai ava, havagariki navo. But ndega ndakazobva ndazoona kuti yazvo shuwa mukadzi iye ainge ari satani, dhimoni chairo, aiva neumwe hutsinye mukomanashi. Dai kwanga kuri kunzi munhu anokuitira hutsinye handiti achikushandisa, but at the end of the day obva azokupawo chikafu so that unge uchizokwanisawo kuwana simba rekuramba uchishanda. But mukomanashi mutemo wavo wavainge vakandipa wainge uri wekuti kana paya kana ndapedza kubika ivo ndivo vaibva vazouya vobva vapakura. Mukomanashi vaisarudza kuzvipakurira chikafu chinenge chakawanda, ivo murume wavo nemwana wavo nemunin'ina wavo. Then inini manje vaibva vazongoti chikafu chiya chinenge chasara mupoto vobva vazondipakurira, ende vaitosarudza kutoti ivo chikafu chavanenge vazvipakurira kana chakawanda vobva vatoti mubhini straight, ende vaitomeka sure kutoti ndatochikanda mubhini. Saka zvandaizoita ndaizoti paya kana ivo vaenda kunorara ndainzwa kuti yai kuzvinozvo ndava kunzwa nzara, like kana uine nzara hope hadzibati. Ndobva ndaibva ndazoenda kukicheni ndobva ndazonovhura bhini reria ndobva ndatora chikafu chiya ndobva ndachidziisa ndobva ndadya. Ndokutorarama kwandainge ndichiita. Apa pamba pacho ndainge ndisingatendedzwe kuti ndinge ndichibuda, vaibuda neni tobva taenda kumashops tobva tatenga zvatinenge tichitenga tobva tadzoka. Kutobuda chaiko kutoti ndinzi ndabuda ndiri ndega hunge ndichitotsvaira papavement. But mukomanashi amai ava vakazosvika pakundishungurudza mushure mekunge vatanga kundinyima mari. Ipapo ndopa ndakabva ndaona kuti mukadzi uyu anodheerera. Ndikabva ndati ndoita sei naye mukadzi uyu. Ndopa ndakabva ndazongoti sezvo ndiri inini ndichiswera nemwana wake, ndainge ndichida kutombokaurisawo, ndichimukaurisa pamwana wake, ndichida kukaurisa mwana wake. Mukoma zvandainge ndoita, ndaiti paya kana ndikaenda kutoilet ndaibva ndazodana mwana wake. Saka iko kainge kasati kanyatsokunzwisisa kuti what was going on, because kainge kachiri kuma 3 years. Ndobva ndakati uya kuno iwe, kaibva kazonditevera. Ndaingoti ndichingopedza kuita tsvina, then ndaibva ndakaudza kuti kange kachitora tsvina yangu uye kange kachiidya. Apa ndinenge ndakakabatira bhandi, kaibva katanga kudya tsvina yaiya kachichema. So mwana uyu akazononoka kutaura zvokuti mamwe mawords ainge asingatombogone kumaburitsa. Mwana waamai ivavo ndakamudyisa tsvina yangu mukoma. Handiziviwo kuti wai asina kurwara, but ndo zvandainge ndichiita ipapo. I know kuti zvinhu zvandakaita itori abuse chaiyo, child abuse yandakaita. But mukoma
mukoma Nashi naivo amai vacho vainge vachindi abusa, ndochokwadi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we hanzi, uye pandakazotiza pamba apa hanzi ndakatovabira mari, ndo mari yandakazoshandisa ndichiuya kunoku kuSouth Africa. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. So inini ndiri murume ndine makore 27 years ekuberekwa. At my age umwe munhu anokwanisa kutofungidzira kutoti nyaya iyi yandikukuudzai inyaya yekunyepa, but izvi zvinhu zvakatoitika, it definitely happened, and nanhasi uno zvinhu izvi zvichiri kuitika. Saka mukoma ndakatangawo kutsvaka n'anga yaikwanisa kundirombesa apo pandainge ndichiri O level. Panguva yacho ndainge ndichiri mwana mudiki. Ndakati ndafoira O level yangu ndikabva ndati zvino ndoita sei. Shamwari dzangu dzose ndaiti kana ndikadzitarisa ndobva ndatoona kutoti vamwe vangu vava kutoenda kumacolleges akasiyana siyana. Ko ini ndichaita sei? Baba vangu vakabva vati uri kufanira kuti unge uchidzokorora kunyora O level. Apa ndainge ndakafoira mukoma masubject ose zvechikoro izvo zvainge zvisimo mandiri. Zvino kuti ndinge ndichinogara zvekare padesk apa ndainge ndatozviudza kutoti at least now ndainge ndava kukwanisawo kungwavha. Then my friends, most of them avo vainge vakafoirawo O level naivowo vainge vava kuita zvekungwavha. Ndikabva ndati I need to make a plan. Pamba painge pasingagariki zvekudaro kana usingadi kuenda kuchikoro. Ndo pandakabva ndazotiza. Ndakati ndatiza ndokubva ndazoenda ndikabva ndazotanga manje kugara nasekuru nagogo, maparents ababa vangu. Saka ivo gogo nasekuru vainge vakandispoila, like really spoiled me. Then painge paina vamwe vatete. Saka vatete ava vainge vachiita zvemanjuzu, vaingogara vakangopfeka hembe dzinenge dzichingoglita. Then nerimwe zuva vakazoti zvino vava kuda kubuda, ndokubva ndazovaudza kuti ndainge ndichidawo kuenda navo, and she was like seriously, because she was surprised. Vakabva vati kana uchida kuenda neni handeitose, because ndainge ndakavaudza kuti neniwo ndainge ndichida kunyatsokunzwisisa kuti zvii zvainge zvichiitika ikoko apo pavanenge vaenda kumanjuzu dhina. Takabva tazoenda kuya mukoma. Zvino takati taenda kuya, even though I was participating, but I had one mission in my mind yainge isingazivikanwi navatete vangu. I wanted to create my connections, because ndakatoti vanhu ava vanoita zvemamarine spirit ikoko kudhina handingamboshaye uyo anokwanisa kundibatsira kana kuti anozondipa manumbers evanhu vanorombesa. Ini hangu ndainge ndisingadi zvekuwesta nguva ndichitsvaka vanhu vanorombesa online. Ndainge ndichida kunyatsokuita zvephysically. So mukoma Nashi ndakabva ndazoti ndasvika kuya navatete, then ndo pandakabva ndazotanga kutaura neumwe murume uyu ndakati ndava kutaura naye ainge ari wechikuru. Ndikabva ndatonzwa neaccent yake kuti uyu munhu wandainge ndichitaura naye ainge asiri mushona, because he was not fluent. Then ndakabva ndazomubvunza kuti iye ainge achibva kupi, ndokubva azonditi ainge achibva kuMalawi. Akabva anditi kunyange zvake ainge achibva kuMalawi, but ainge akamborora muzimu, uye zvekare ainge aine imwe mhuri yainge iri kuMozambique. So takabva tatanga kutaura paya tichingokurukura ndichiti but Moza iri sei? Then akabva azoti it was fine. Ndikabva ndati no, I don't mean in terms of the economy. Ndikabva ndati ichokwadi here chatinogara tichingonzwa kuti kuMozambique ndokunobikwa n'anga, uye zvekare ndokune n'anga dzine masimba. Akabva aseka zvake akabva ati hongu ndizvozvo, kuMozambique ndo kune n'anga dzinogona kubika dzimwe n'anga zhinji dzaunoona muzimu dzinenge dzatobikwa kuMozambique. So iye akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizoyawo kuMozambique kana kuri kunzi pane zvandainge ndichizodawo, like kana ndichida kubikwa, but apa yainge yatongova language yevanhu vainge vatonzwanana kuti uyo ari kuda kuromba. So mukoma Nashi, but akabva anditi panguva yacho, iwe uchiri mwana mudiki, you need to grow up, nekuti zvinhu izvi zvauri kutaura nezvazvo unozviziva here kuti zvinhu izvozvo zvinozorarama neropa, uye zvekare zvinokwanisa kupedza dzinza renyu rose. Saka iwewe hazviite kuti ndinge ndichikubatsira, because uchiri mwana mudiki. Ini ndinowanzokubatsira vanhu avo vanenge vakura, not vana vadiki vakaita sewe.
panguva yacho kana foni ndainge ndisina ndakazongoramba ndongomunetsa murume uya ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindipa mafone numbers ake, akabva ati it is okay, sarudzo ndeyako. Ndokubva azonditi chiita zvekunyora mafone numbers angu pachipepa. Ndakabva ndazokumbira umwe mwana wepamba pacho ipapo patainge tiri, ndokubva ndazopiwa pepa nepen, ndikabva ndazonyora mafone numbers eng'anga iya yekumozambique. Zvino ndakabva ndazochengeta bepa riya. One day ivo vatete vakati vakaisa zvavo foni yavo pachaja, apa ndaigara ndichitoziva kutoti foni yavatete yaigara ine airtime, because ivo vachiita zvemanjuzu vainge vachiitira kuti vange vachikwanisa kudanana nevarume vanenge vaine mari, saka vaigara vakangoisirwa airtime at all the times. So mukoma ndakabva ndazongoiba foni iya, ndini uyo ndikabva ndadaila manumbers aya ekumozambique, ndokubva ndataura neng'anga iyaya. Yakabva yanditi iyo yainge ichitofunga nezvangu uye yainge yasarudza kuti inge ichindibatsira. So mukoma ipapo ndakabva ndatoona kutoti there was no way, no turning back. Ndainge ndichitofanira kutoti ndinge ndichienda kumozambique, asi painge paine zvimwe izvo zvandainge ndichida kutanga ndambonzwisisa patainge tichiri kutaurirana pafoni. Then ng'anga iya yakabva yati aiwa handizvikwanise kuti ndinge ndichitaura newe pafoni because zvimwe zvinhu zvinotoda kutoti tinge tichitoita one on one. Wakabva yati unokwanisa here kuuya kumozambique? Mukomanashi at that moment ndo pandakabva ndazosarudza kuti zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitongovawo munhu akatoromba. And I think kuti the moment iwewe yaunosarudza kuti zviri nani kuti ndinge ndichiromba ndo paunobva waregedza kuva. At that moment I think when you decide kuti ndafunga kuti ndinge ndichiromba, that is when you stop being a human being. Ipapo ndakatonzwa kutoti panapa ndainge ndisisiri munhu but ndainge ndatova imwewo mhuka, imwe type, because I was willing to go to Mozambique. Apa ndainge ndisina mari, ndisina kana anything, no passport, no what. Kana chitupa changu ndainge ndakatochisiya kumba because ndakatoita zvekutobuda ndichitoita zvekutotiza. Apa vabereki vangu vainge vava kundinyima birth nechitupa vachiti kana uchida zvinhu izvi kufanira kuti unge uchidzokera kuchikoro. Saka kuden there was no way I could go back kumba. So iye akabva azoti ainge achida kuti ndinge ndichizoenda panze, ndobva ndazonomira, ndobva ndazonokora ivhu apo panenge paine mumvuri wangu, ndikabva ndaita saizvozvo. Akabva azondiudza kuti ainge achazotumidzira mhepo iyi ndo yainge ichazofamba neni kuzonosvika ndichizonosvika pamba pake kumozambique. Mukomanashi akati apedza kuita zvaakaita tiri pafoni kudaro, zveshuwa ndakatoona chamupupuri ichi mukoma, it just came from nowhere, ndokubva chauya and it then started going around me. Kubva ipapo ndakabva ndanzwa kuti ndainge ndagarwa zvino neimwe mhepo yainge ichitoda kutoti ndinge ndichitoenda kumozambique. Zvino mari yekuti ndinge ndichienda kumozambique ndiyo yandainge ndisina. Ndakabva ndati panapa ndoita sei. One night mukoma ndakatoti paya patainge takatogara, because ivo vatete vainge vakabva mukutengerwa imwe plasma TV nechimwe chikomba chavo yainge itori yeLG. Takatoti tichitoona rimwe movie, ndobva ndakabva ndatofunga kutoti no man, kuno umwe mudhara so anoita zvemadhiri. Ndokubva ndatobuda paya because ainge achiita zvebuying and selling. Ndikabva ndatoenda ndikabva ndatotaura naye mudhara uya ndikabva ndatomuudza kutoti ndainge ndiine LG TV iyo yandainge ndichikwanisa kuti ndinge ndichizomutengesera. Ndakabva ati no problem mfana wami, kana ukakwanisa kuuya nayo TV iyoyo ndinobva ndatokupa mari yako cash, no reverse deal. So ndakazoti ndadzoka manje vamwe vainge vachiona TV but inini ndainge ndisingatombooni TV. Ndainge ndava kutofunga kuti saka TV iyi yatainge tichiona ndainge ndichazoiba sei. Saka ndakabva ndazotanga kunyepedzera sekunge ndainge ndisinganzwe bo. Ndokubva ndatooneka vamwe ndikabva ndati ndainge ndava kuenda kunorara. Ndabva ndazosiya vatete nevana vavo uye zvekare nasekuru vachiona zvavo muvhiri. Zvino pandakazonzwa kuti vanhu vainge vava kuenda kumarooms kwavo kunorara, neniwo ndakabva ndamuka but ndakambotanga ndamirira nguva. Ndakamirira until it was somewhere around kuma 11 p.m. That was when I got out of bed. Ndini uyo ndikabva ndanyahwaira ndakananga kuliving room. Ndakati ndasvika kuliving room kuya I checked zveshuwa and I double checked. Ndikabva ndazoenda kukitchen. Ndakati ndaenda kukitchen
ndo pandakabva ndazovhura door remukitchen. Ndakarivhura then ndikabva ndazoritega nechitinha ndichiitira kuti iro risazongozvivhara because musi wacho iwoyo kwainge kuine mhepo ndichitya kuti raikwanisa kuzozvivhara roga robva razoita noise vanhu vose vobva vamuka madhiri angu obva atodhakwa. I checked and I waited. Zveshuwa ndikabva ndaona kuti vanhu vose vainge vakarara. Ndaiti kana ndikafamba ndikasvika parumu pandinenge ndasvika ndaibva ndateerera nonyatsokunzwa kuti vanhu vanenge vachiita kuridza ngonono. Ndini uyo ndikabva ndanyahwaira zvekare ndichidzokera kuliving room ndokubva ndazodisconnecta TV iyaya. Then I walked out of my grandparents house. Ndini uyo ndikabva ndatanga kumhanya. Mundara uya ainge akatondimirira nabhururu wake. Ndikabva ndatova paTV iya, iye akabva atondipa mari. I then returned back home. Ndakazoti ndadzoka manje ndainge ndiine mascrewdriver andainge ndiinawo. Pose apa ndichiita zvinhu izvi ndainge ndakatopfeka magloves aya eplastic ndichitira kuti ndisazosiya mafingerprints angu because ndainge ndakanzwa kuti mapurisa vanozokwanisa kukubata using your fingerprints. Saka I made sure kuti I will never leave my fingerprints on anything. Ndisati ndadzokera kuspare bedroom kwangu ndo pandakabva ndazotora screwdriver ndikabva ndagwejenura door ndikabva ndabvisa padlock sekunge this was a forced entry not like an inside job. So time ndo pandakabva ndazonzwa ivo sekuru vangu vava kudanidzira vachiti TV yabiwa. We all woke up and I was like the TV is gone. But I knew kuti I was the one who had done everything. Komari kandainge ndiinayo ndakabva ndazotiza pamba pemagrandparents angu. Ndini uyo ndakananga kuMozambique. Mhepo iya zveshuwa ndaitonzwa ichitondiudza kuti famba wakadai ende ndakafamba nyore mukoma. Ndaingofamba ndichingobatsirwa nevanhu murodhi umu kuzonosvika ndichizosvika pamba peng'anga iyaya. Saka mukoma Nashi ndakati ndasvika pamba peng'anga iyaya then ndakabva ndazoudzwa kuti inini kuti ndinge ndichizova munhu akapfuma ndaifanira kuti ndinge ndichizosacrifice something. Hanzi haukwanise kuti unge uchingopfuma pasinawo zvaunenge uchisacrifice nekuti chinhu chacho chandainge ndichazopiwa chainge chichazoraramawo neropa. So mukoma ndakabva ndazochekeresa amai vangu. Ndakabva ndazopiwa umwe mushonga ndikabva ndanzi mushonga uyu amai vangu mushure mekunge vashaika ndaifanira kuti ndinge ndichinokanda muhembe dzavo. Saka ndakabva ndazongoenda kubedroom ndikabva ndazongovhura drawer ravo ndikabva ndazongoisa mushonga uya muhembe dzavo. Izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti amai vangu ivo vange vachizosvika pakugara mumochwari for 1 month nekuti n'anga iya yainge ichida mamwe maparts pamutumbi waamai vangu. Inini ndakabva ndatopiwa zvigunwe zviviri zvaamai vangu zvemumaoko. N'anga iyo yakabva yazotora zvigunwe zviviri zvaamai vangu zvekumakumbo. Saka zvigunwe izvi nanhasi uno mukoma ndichiri nazvo. Ende pose pandinenge ndiri zvigunwe izvi ndinenge ndiinazvo nekuti ndo zvinondipa mari. Mukoma Nashi ndine chimwe chicrossbag changu icho chandinofamba nacho hachina hacho kukura. Saka ndipo munogara mabank cards angu uye zvekare when I am carrying some cash, not a lot of cash, but zvekare ndimo munogara zvigunwe izvi, zvigunwe zvaamai vangu. Currently I am staying here in South Africa because mushure mekunge ndatanga kuita mari sekuru vaya vakabva vazondiudza kuti ndainge ndichifanira kuti ndinge ndichibuda muzimu. Ndakambozama kuti ndinge ndichienda kuUK but zvakabva zvati netsei because mari yangu it could not be traced that easily because ndakangokaruka ndapfuma. I then invested in South Africa, ndimo mandiri kugara. I have been told kuti kweupenyu hwangu hwose handichatotendedzwi kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Saka I am living here. I am living a very comfortable life. Kana vari sevakadzi ava munongovazivaka kuti vakadzi panenge paine mari ndipo pavanenge vachida. Any woman that my money can buy for me, I will tell you kuti I will be able to buy that woman. It does not matter kuti akaroorwa here kana kuti haana, but chinongondirwadza ndechekuti handitendedzwe kuti ndinge ndichidzokera kumusha. Ndakaudzwa ini kuti kana ndikangogara ndadzokera kuzimu, kana ndikangogara ndasangana nehama dzaamai vangu, hanzi ndinobva ndazotanga kupenga nekuda kwekuti mweya waamai vangu wakatsamwa uri kungodzungaira nemasango uri mumuzimu uchinditsvaka
but haukwanisi kundiwana nekuda kwemishonga iyo yandakapiwa. Saka mishonga iyi yakangonzi iyo inoshanda kana ndisiri munyika mangu, kana ndikangogara ndadzokera kunyika kwangu zvinotoreva kutoti mishonga iyoyo inenge yava kusatoshanda. I have my few companies here in South Africa and I am just enjoying life. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo. Naimiko zvazvakangoma hazvo vedu we, please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.